Kumadhuve nhasi wafunga enda kumusikana ini ine machira. Kumusikana. Kubhegi riri kujeke rokatanga kumusira bhegi. Kumusikana kwakazotanga kuenda nemabhegi nezvinhu zvakadai kutanga rini. He? Samoto zvata hamusikona kuti zvinhu zvenyu zvezvi zviri papa. Asi wakasoka ma wakasoka ma blanket. Takasoka ma blanket ekuita sei iri blanket renyu imimi handiti. Handi munosogara muchiti kana kungokona namototi ndezvinani ndinogara ndega zvinani ndiende saka inangoto the best way muone zvese zviri pano asi naiwe imbondudza uri mukadzi akaita sei mukadzi wekuti kana murume achipopota ugone kumurespecta kuti murume wanga ari kutaura aa ndakatokurespecta ipesa apa kutogara nemi ndichishingirira kwakutori kutokurespecta ai nhasi hapana respect yandoda ende ndatoneta nazvo kugara chikuemberwa rwiwe mumwe chete ngori so kuti chaiye chaiye kateuka mumba hazvinani ndinozvigarira ndega kuona bete chairo chairo renenge ratobvawo samuwe nehembe dzevamwe vanhu hazvitorinani ndinogara ndega gonzo chairo chairo kufamba mumba zvirinani ndogara ndega inenge iri mhosva yanguka saka zvirinani mufambi ndiudze tarisa unike ino vanhu vese vakadongorera pari zvitarisa une vamwe vari pamahwindo panapa tinoroja landlord vanoti kudii nhaye vachiona takakuti vanhu vanoona kana kuita sei vanhu handina basa nawe inonga kungwese ndakagara nemi ndaitotya kuti vanhu madhuwe chidzorora chidzorora kumabhegi ngaurai iye zvino zvokucharamira vanhu handidi itwenyu famba famba miti urai ndaitamba urai ndaitamba kuti vanogara ndega chinotamba makumbo noti muromo handi mofana zvizvo kuti chinotamba makumbo ndaanodzina kudai muromo ndondepapa munyezvo kuti handiwirirani namukoma wangu handiwirirani namainini handiwirirani namaivhuru chero kumucha kwangu chaiko hakuna unondida ndinoenda kuti ayo mama zvokuda mavanga enyu handiti imimi ndimi makati hamuchadi amba famba miti matume zvino zvimbaka nei zvimwe zvinhu zvenyu zvese ndabudisa ndasiyamba muri ground manzwa ikutira nditange zvangu ndega kuti ramangwana musazive kuti chaakapfeka ichicho ndindakamutengera famba famba miti munogara ndega sakuona semurume ndichirambwa nemukadzi kuda kuvaa pamunenge mhoo saka inini munhukadzi ndiwamaida kusitutunda zvihembe pazhe ini munhukadzi ndindofota kurambwa orit ndaitamba orit handina kana mari inda ndatogara ndakuudzai kuti chinotamba muromo ndaitamba urinda kusiya wega kana chiko nhaiwe nhaiwe ndanzwa nekumaimbirwa rwiyo rumwe chete saka famba famba miti ndosana ndichizvigarira ndega madhuwe andatisorere madhuweamusati mamboona murume anorambwa nemukadzi ndimi kutanga motozonyonyora urati chifonera ako zvemai uvaudzo chakonana urait vauye vatigadziisahandingamboseri kunesa maini handingamboseri kunesa maini nezvinhu zvedu tiri vaviri urait madhuwesaka regaa kundifonera hangu tivatete vauye vatigadzirise uraitatombodi zvekugadziriswa zorera mabhegi data hakuna mabhegi enyu handichada ambafambai zvokuti asora ndichigadziriswa bodo handichadi kugadziriswa chiiko naiwe ndaita handichadi kugadziriswa chimbondiwisisawo side rangu hapana side rangu ndinodiwa kutonyatsonzwisisa kana makore mangani munhu chingoibati pweda kunogara ndegandegandega ndatidzoserai mabheki enyu mabhekiese vambafambai mienti ambafambai unoda kuti vanhu vaita sei kasani mamboona murume amborambwa nemukadzi mototanga ipapo chindiwira urombo wedu wei ndati mototanga kundonyora imimi kuti ndimi makatanga kurambwa nemukadzi manzwa zvekusara kunyengerera nake zvino handichadi saka ndikovatauka one mumba ndoendaenda hangu mangwana makuseni imipamaitaura mamusingazivi kuti hamuna pekurara pamaitaura muchiresva kutaura mamusingazivi kuti hamuna pekuraratitakurai tunhu twenyu muende mutopedza utonipedzera nguva chisengedza kuzvinhu zvacho urai takurai udoti vanhu vandione vachindaitambaa zvokuti anzi kutamba hazvinoinei hakudzai kuti chinotamba makumbo chinotamba makumbo muromo haumbofi wakatamba haumbofi wakatamba zvachose saka udondiita sei nhai ambafambai makajaikwa babani ndafunga kuti ndisaka landlord undoti vaita sei vachindiona takadai nhaiwe ndicharongedza ndichaenda batebateite ndichitomba kubatsirai kutakuti ndikunzirine ega nditange ndatakura zhira orait chindiperekei chindipawo mari yebhazi oritmatratunhutwenyumukatosvibisa pamba panenge pamaandrod madhuwe anindatisorere nhaiwe